Yesterday ndakaona vamwe vanhu vakunditextira pafoni pangu vachinditextira vanotuka vachituka hanzi wanya vanhu vapiwa bheo manje uchaita sei wanya. Ndakakatyamadzwa nazvo ndikati asi muri kutexta kurong number kani inini handisirini maJeremiah vakarepiwa kana kuti ini ndiri maitichi. Saka kana muchindisira message uchiti wanya muri kuedza kuti inini nditakarepiwa here muri kuedza kuti kudii? Inini I only came through for a woman who said was raped and he was assaulted and he was hurt. Anditika ehe ndo munhu wandakaendera, kwete zvokuti ndaendera kunoti you know, at the end of the day mutemo ndiwo unoburitsa chokwadi, and at the end of the day Mwari ndiye anoziva chokwadi, andinoziva. But isusu basa redu manje munhu akauya achichema, I think akazi kekutanga kundiona ndichibetsera munhu. I've helped so many people in this life, only that it's unfortunate you guys, you are not grateful, and of which I don't look for my thanks kubva kwamuri zvakanyanya, nenhau yekuti kana ndichiita chinhu handiitire kuti munditende kana kuti munditi maititi munogona. Ini ndinoitira munhu anenge ari panguva yakaoma kuti Mwari mangwana. Ndakambokuudzai kuti anoita inonzi check my record kuti inini ndinoitawo zvakanaka. Handitika ini ndakaendera mudzimai, I think pandakaenda nevamwe wakabva kuti saka iwe unobva watsvagira munhu imba nekuti ari kunyeba kuti akarepwa. Number 2, handina kutsvagira munhu imba nekuti akarepwa, ndakatsvagira munhu imba nekuti ndakaenda mumba kwaigara. maJeremiah is one of us. Ndimi munombotituka muchiti isusu hatidanane as celebrities, hationane, hatiite sei. When I went to her house, ndofunga ndakakuudzai, ndakatotsvaga position iri nani. That house, it was like panonzi pachipa paya pakomboni pekuti panogara vanhu 100 or 150 if I'm not mistaken, vanhu vanogara pamba pemunhu anobuda achita maadverts achita sei. And when I got there, ndakabatikana nesituation, not kuti ndakamubvisa because arepwa, because munhu wese acharepwa achati chiti tsvagira imba. No. Ndakakuudzai ndikati pavanogara, ndakataura ndini handiti, ndikati pavanogara hapaite. Akati nyaya yesituation maititi, ndinotambudzika asi ndiri munhu anoda kushanda, ari kutsvaga, ari kuvavarira. Inini what did I do? Ndakaita kuti vanhu vamubatsire, vanhu vamubatsira. Ndakati iwe maJeremiah chitsvagawo kuri nani kunoenderana nemari yangu uchingobhadhara mukombodomu ukwanisewo kugara zvakanaka. Number 2, akataura kuti ndine vanhu vangu vachindithreatena pandinogara hapana jurahoro yowe. Ndikati chitsvaga pane jurahoro pari safe, ndobva takuuyawo segroup mbva tamubatsira. Handizive kuti chandaita chakashata chekuti munouya kuzondishotesa. Inini I stand for people who say they are in need. I stand for people who I think they are in need. Despite kurepwa kwavo, dai ndakatoenda nyangwe vasina kurepwa, ndakaona situation yepakomboni pavanogara, ndaitoti murandakadzi ibva hako because hapaite. Saka whether varuma vahwina kana kuti havana kuhwina, that's not to my advantage guys. Sandini ndakarepiwa, saka handizive kuti kundirwisa kwamuri kuita kuti wanya ndini here ndakarepiwa. No, indakangoendera mudzimai, tikasaenda futi munotituka, tikaenda futi munotanga kutaura zvinhu munenge muchida kuti tiite sei. Tikaignore vanhu vamutanga kuti hanzi hamudi kubatsira. Panhau yamarabha chaiyo makandituka. Do you know kuti panhau yamarabha 2020 I helped marabha zvamakatokanganwa, tikamuendesa kuchipatara, tikaendesa magroceries, tikatofunga kuti right. Kubva ipapo hana uzombotitsvaga kuti atizoti ndaakurwara futi, takazongoona chinzi afa kana hama dzacho hadzina kana kumbotibata. Asi makauyazve mukatituka, mukati makuda kuzomhanya kurufu, but takatombomhanya ari mupenyu. But because you want to ignore the good part and then you just want to pick zvamunofunga kuti ndo zvamunoda kuti atakanawo. Tikati tiite zvamunoda munotaura, tikati tiite zvamusingadi munotaura. Handizive kuti munoda kuti tiite sei, but problem neni manje ini ndinoita zvandinoda inini. Handiwanzoita hangu zvamunoda. Inini chero mukandituka kubva kuseni kusvika manheru, kana pane zvandikuda kuita whether mandituka ndinotoita. Inini what I'm fighting for pana maJeremiah is justice. Whether she is lying, whether she is not, whether ari kunyeba, whether threesome gone wrong, whether whatever you are saying. Ndakamuona kuti inini pachangu even iye anozviziva. Ndakamugasa pasi ndikani iwe ndiwo unozviziva zvawakaitwa,
whether wakabatwa chibharo kana kuti threesome gone wrong. Ina handizvizive zvema-threesome muZimbabwe, hama dzinodikanwa. I've had my fair share of exes, but handisati ndakamboita inonzi threesome. Ndotoshamiswa nemi munototaura kuti kune anonzi ma-threesome. Ina handimazivi. Ndikatovhunduka kuti munhukadzi anovatwa nevanhu vairi abomination, because handiizive threesome. Ina handisati ndakamboita threesome mulife yangu. Handiti ndakaita ma-ex yes, but handisati ndakamboita threesome. Saka kwandiri zvinovhundutsa kuti mukadzi ari kubatwa. Inini she explained to me in detail zvakaitika kwaari, zvokuti ndikazvivisualize ka zvinondisimudza mweya wangu, ndinonzwa kana kuda kurutsa. It was disgusting. Saka kwandiri I felt she needs help. Handitika kwete kuti ndiri kufaita ndinovazive here varume ava, ndovazivirepi zvangu ini maititi. Ndakatomubvunza kasingaperi, my dear, is it true? Even when I saw her akachema, akandichemera ndikabatwawo ndikanzwa tsitsi. Kumubvisa kwandakamuita umba kwake haisi nyaya yekuti warepwa, inyaya yekuti uri kurarama life isingaite. Yeti uri kufamba uchishanda, chitsvagawo pari nani panogarika kwete komboni ine vanhu 150. Pamba pepe pane rudhende rwevanhu guys. Pamba pepe pane vanhu vakawandisa zvekuti kuti uti chii chiri kuitika kune mukadzi uyu, but unongoona kuti munhu who's going through a lot. Ndakangomuchienda pari nani kwete kuti anzi maiti takatomutsvagira. Imi I'm not that rich yekuti ndinospendera munhu mari yakatobhadhara kuimba iyaya imari yamakatompa iye mimaZimbabweans. Kuti handakamupa ini. I just facilitated tichitsvaga pamwe pekugara pane jurahall, and you wake hasi munhu anopema akabhoza manga kuti saka ndiyana chambhadhara rent. Haabhadharirwe rent nemunhu mukadzi uyoyo, anobhadhara ega, because even paigara mumukuku imomoka aibhadhara rent yacho yega 150. Saka zvimwe chete ndakangoti the least you can do now is work uchigarawo pari nani pasina vanhu vakawanda. Vanhu vacho paigara vaimuseka. Unoziva kuti mumadziro memba wainzwa vanhu vachitomunyeya. Even musi wandakaenda tonzwa vanhu muberere vachimureva. Ndikati chiendawo pakanaka uhwandise shame yako, because zvinonyadzisa kuti mukadzi mukuru auye. And take note kuti palife yaakataura yaya akataura akati ndasingatodi kuudza murume wangu because zvinonyadzisa. Iye aisatoda kubuda pachena nenhau yake, but shamwari sorry network yanga yatiza, right? Sorry guys, network yanga yatiza. So what am I saying? What is my point? Kana munhu akaita chaaita, kana munhu akauya akataura nyaya yake, isusu we don't judge to conclude kuti ari kunyeba kana kuti haasi. Inini hamunambobvira mandinzwa chiti mai Jeremiah vari kutaura chokwadi kana kuti vari kunyeba. Makandinzwa ndichitaura kuti Mwari ndiye anoziva whether this is true or this is not. Mwari ndiye anoziva, uye kumakotsi ndokunoperera nyaya, but isu tichakubatsira nezvatinokwanisa semadzimai. Saka kana makuuya kuzondibhomba kufoni kwangu, ina nhambo repo wanditori mba mangu ndadya mbambaira nechibageji nemanhanga nditori bho. We listen to people, we don't judge people. Okay? Even marizauts akabuda varume vakanzi not guilty, zvakangonaka vanenge varwirwa naMwari. Even marizauts akabuda varume vaive vakanzi guilty, zvakangonaka marizauts anenge angobuda. It's 50-50 handiti. Even ini ndichaendai analyzer ndichitofungawo pane pandakatofunga ndikati asi chero mai Jeremiah achikechwa mukadzi uyoyo akabatanaka guys. Mukadzi uyoyo she's united, ane hipi panonekwa mutoko kune dako. Ini ndiri mai Jeremiah ndichida kukechwa andaimbochaja $20. I put myself in those shoes ndikati nyaya iri tricky. You are very correct guys. Kana mutaura kuti nyaya ine pawiri munhu kana akakechwa, but a person like that woman, can she really charge $20? Do you get it? Neniwo ndikuto analyze nyaya. Anti muri kuona zvamuri kungoita ndo zvandiri kutoitawo neni kuti but alright chero akakechwa threesome gone wrong, why would she charge $20 for a threesome? Because if it was me might charging for kukechwa ndaigona kutotitaza, because ina ndikechwe zvekupenga zvekuti ndoti $20, because ndikafunga kuti $20 iyoyo kutiora indrive kuenda kwaigara kuya kumachonyonyo aigona kubhadhara taxi ye15 osarwa ne5. Saka here mukadzi mukuru kukecherwa 20 kufungawo kwangu handiti. Ndobva ndafungawo kuti zvimwe ndikati ko zviri kunzi 1 paloji haana here kuona kuti paloji. Neniwo ndiri kutofunga guys handitika, tese tiri kutofunga handitika. Musafunga kuti ndinongoconclude kuti right varume vai vakarepa ngavasungwe, varume vavaimbwa. Hamunambondinzwa ndichidaro.
munondiziva kuti kana ndikagumbuka ndichenzoza kuti nyaya nechokwadi, you know me how I go crazy, but makaona kuti I went in peace. Ndati women moda kuti ndimire nevarume ava ndiri murume here naimi ndine blambi here, ndiwanike ndichimira ndowazirepi, ndiri kumira newandoziya chete, just that wandoziya munhu kadi. Sorry network iri kubhohwa iyi haisi kuda kuti nditaure and haisi kuda kuti nditaure nyaya yangu, saka my network is bad guys. Saka my story really is, you know what, when things happen to people, let's just learn to stand with people, whether my results abuda ari positive kana kuti ari negative. Chakakosha ndechekuti tamira naye chete, handiti vanhu vaMwari chete. Nyangwe ikabuda ichizonzi varume vaya havana mhosva, kungoti kumurandakadzi wakange woutaurawo zvisizvo sei, handiti chero zvikanzi varume vane mhosva, totenda Mwari nejustice. Hakuna anombofarira kuti munhu asina mhosva aende kuchitokisi, hakuna anombocelebrata kuti munhu asina chaakaita aende kuchitokisi. Tese tinoda kuti chokwadi tese neniwo wacho ndikutoda chokwadi. Nezuro chaite itotaura naShumba tidiscussa nyaya yacho kuti muri kuzvionawo sei, muri kuzvionawo sei. Zvakafanana munhu akauya, guys, I can tell you a lot of things that I've done. It's like you people, you forget what I do. That's why ndizoignore vanhu. Do you know kuti ndakatomboita nguva yekuti munhu akauya kufoni kwangu ndotaura kuti I'm sorry I can't help you. It's because of kunetesa kwamunotiita. Because munhu akauya achida kutaura nyaya yake zvonzi akumumirirei, nozongopedzera kuti mheno chingoona yaungaite ikoko, wabatsira futi vanhu vanocomplain, waignore futi vanhu vanocomplain. It's wrong. Ndakambozvita futi muchariziya mwana uya yava kubatwa naStepfather Rafu. Ndakaenda wandikanomurwira Stepfather achinzi auraisa mwana muchirugu chehuku, but hapana kushaya vakataura kuti anga kunopazirei chirugu chevanhu chehuku. Ngatingoedzei kungomirirana panguva yematambudziko chete. Hamunambobvira makandiona ndichita strike yekuti varume vakabata mai Jeremiah ndokuvabata kwiyo ndokuvarepa, because I was not there. I stood in for her tears. I stood in for kurarama kwavari kuita iko zvinezvi. Nyangwe dai vanga vasina kurepwa guys, dai vakambondideidza umba kwavo. The moment dai ndakangoenda umba kwavo ndichiziva kuti ndo zvavari izvi, ndingadai ndakatongovabatsira, because state yemumba paipa pasingaite. Saka haisi luxury kuti hanzi nekuti vadai so, vaitonida help besides the rape. Ndofunga rape yakatozouyawo in another way yekuti Mwari vaida ngozvirakidza kuti mukadzi uyu kauyu anotoraramawo life inorwadza. Saka isusu takangobatsira munhu ararama life inorwadza tombobvisa zve paside. But tichamirira mari dzavo tese. We are so anxious, tese we are so confused, tese we are willing to know the truth. Kana ini nhasi chaenda ndichirakidzwa paroji pacho ndichiradzwa kuti iyi loji room number chi, ndikatozvibvunzawo kuti ko pakaona kuti loji yakadii, ndinotozvibvunzawo ndichitoweyawo nyaya, handingoconclude. But hazvinditadzise kumubatsira still, okay? Hazvinditadzise kumubatsira still guys, whether anga ari kunyeba kana kuti threesome gone wrong. Ina handizvizivi zvema-threesome. Ini ndinofarira murume ari yega kudai, kwete kuti vari vairi, handizvizive. Taura chokwadi in all my life, ndinoziva kuti ariko mapono anoekitiwa kunze uku, aya anenge ari pamapono website. Handitika hanzi handiJoy ndiri kunyanya kurwadziwa nevana nepavanogara mufunge. Thank you handiJoy, just that ndo zvakatirwadza. Empathy, zvekuti what happened is honestly it's not atizipapo, tiri paempathy pekuti andifonera achiridza mere. Ndakaenda kumba kwake ndikanoona imba yake ndikati veduwe, chiko ichi chiri kuitika kune mukadzi uyu. Ko mukadzi uyu zvaanobuda wana akatsvinda akati maititi zvinonga paredhere nhamo yangu, but ndiri kutambudzika nauye kuti ndiri kushaya mabasa. Like I told you, she's a fundi, but munongoziva nyika yedu kuti vazhinji vakafunda vana mabasa. Ndosaka ndakaopta zvemaskits nemachichi, but my life hasn't been so well. Murume wangu zvakadini handitika. Saka ndichitarisa situation and mafundi. Even yesterday when I went to court, do you know even the mother-in-law mai vemurume wake vandara chirungu, she's a fundi. Ingori family vanhu vakadzidza, but vane ma-issues avo. Baba Jeremiah vacho variko vane ma-issues avo.
vakadzidzawo but hakuna mabasa. Is a producer. Maproducer muno musicians amunoziva ane mari manganiko. Ndiproducer andogadzira mabhitsi but hapana musicians amunoziva muno ane mari amukatoti imene ndianani kungoimbawo nekungoita mbiri. Ingori mbiri hapana kana chinozikana. Ndosoka muchiona isona maititi icelebrity rezita. Chinoita haso ukada kutanza actress weiko muZimbabwe ane mari wamunoziva. Singer upiko muZimbabwe ane mari wamunoziva. Unotoita side haso kuti zvikufambire. Anti maona. Ndosoka muchiona iwo Jeremiah mapepa awo echikoro ari apa but vari kuita haso kuti zvike sei zvivafambire. Zimbabwe ukasaita haso paside unofa nemapepa ako madegree nemadiploma. Ukatadza kutengesa madomaso chitanzi ndine HR nePD HQ nechakatika unotofa nenzara. Saka isusu macelebrity emuZimbabwe macelebrity hobo 3/4 of macelebrity emuZimbabwe hapana itsuro dzega dzega but vazhinji vanozoraramiswa nemaside hustle iwaya. Handiti mazvona. Ndosaka uchiona vachiti vakamhanya uko ipapo vamwe vachitora kuti ndida kutengesa huku ndikati kana wahodha huku dzako tinoku advertisera. We try to lift each other up. Anditika we try to lift each other up because sure guys kana sazvakamboitika kwaurika unogona kusazvinzwisisa ende unogona kujaja ugoti mahure isusu taneta nekunzi mahure sandika inini zvangu kuti hure kwandirika it's a waste of time kunditi hure ndatozvijaira hazvinyanyondibate stereki because handina chinondibata stereki. I know myself kunzi hure mahure kusapotana mahure indazvijaira ende ndakatozviaccepta inini ukatonditi hure ndototi titende at least ndiri hure rine musoro rakakwanisa kurarama upenyu rikakwanisa kubatanidza upenyu iko zvinezvi hure rine dzimba dzaro hure rine life rine basa hure rine musoro nyange ukati ndiri hure at least chito hure rine musoro hatingodi futi mahure asina basa munyika mahure ari kungohura achingojurudzwa mahara mahure ngaahurewo achitawo zvinhu zvisvinu kana wahure oitawo zvinhu zvisvinu mulife ndizvozvo because munoti tiri mahureka saka takutoona kuti zviri nani kuita hure rine musoro. Handitika Anna Munashe, what do you think of a story now? Munashe, to be very honest with you, a story is 50-50. Handitika a story is 50-50 Munashe. That's what I can say to you. I cannot say she was raped. I cannot say she was not raped. Okay Munashe, a story is 50-50. And I'm also analyzing it the same way you are analyzing it. And I'm asking her each and every minute. Each and every minute ndinenge ndichimubvunza kuti shamwari nyaya yako iyi ndizvo chaizvo here. Kana nezuro pandakamusiyemba make ndikamuti my Jeremiah, stand your truth. Mukabata mangu mashoko ndotoradza manguva read between the lines. Stand your truth. You know where it hurts and ndiwo wangu wakapfeka bhotsu idzi. Stand your truth. Nekuti handini kwanza unoti iwe uri kunyeba iwe but iwe wakazoona kuti iloji. Do you know kuti munhu anogona kutoreperwa futi muloji? Rape haina mavhenyu ka. Rape haina mavhenyu. Rape unogona kutoreperwa futi muloji macho. Handiti? Saka amungati mimi nekuti muloji moti hanzi saka akarepwa. Rape haina venyu guys. Unogona kutoreperwa muhotera wozobvunza kuti waite imomo oti ndandatoenda uchida kutaura mamwe madhiri wotorepiwa. Kana muchechi muri kureperwa vanhu. Muchechi chaimo mupurupiti muri kureperwa vanhu. Chechi tine machechi atoziva takasiya isu vanhu vaitovatwa vana vepresent worship. Ndakambokudza inyaya iyoyo ndechechi yandakambopinda. Ndindega ndakasiyiwa pakuvatwa vamwe vese vakavatwa muchechi iyoyo. Vamwe vaivatirwa muofisi yechechi. Saka akuna inonzi venue yerep. Saka musaye muchindichodesa kuti anzi varume avapiwa bail. Inini it's none of my business. I'm in my house. I'm eating what I want. I'm doing what I want. Handina chinombondibata pazviri. Even nezuro pakanzi bail ndakatoti bail it doesn't mean kuti wawina. Ini ndakatopiwa bail but ndakatozongonochimhanya kuseri behind the bars. Saka I say a matter of just celebrating. It's a matter of knowing the truth and learning from it. Anditi chete guys. So calm down. We are together. We are together. You don't need to hate me for helping people. Ini chero murume chaiye akaitwa rafu ndinobatsira. Ndofunga pamwe munongofunga ndobatsira vakadzi kana varume ndinobatsira ini. Varume chero ndinobatsira zvokutodaro.
musi unono idzi manyaya dzangu handiuye nadzo muno mufoni kuzokuudzai dzinenge dzisina basa. Pane mumwe mukadzi wandinoziva mwewo watinongoti my neighbor ndichataure zita. The wife handiti anga arugara achirova murume unoziva varume vanenge vachinzi varume vakapusa handitika achirova murume azongwara aita girlfriend yake amitisa amuvha aenda kugirlfriend. Mukadzi uyo andobva auya kwandiri amaititi can you imagine hure iri chichi handinangomhanya ini kunoti iwe hure watora murume wemunhu zihure. Ndakaanalyza cause munhu wandoziya ndakazomukansela ndikati but my sister iwe unofunga kuti kurova kwese kwaunga uchiita murume, do you think murume wako iduzu nunhu zvekudaro? Varume they can keep quiet vagokutolerata ugonyang'anya but vozongokuita wastagi 2 minutes yekuti kana iye aisatombofungwa kuti murume wake anonyenga but akatozonyenga akamitisa akutogara nemusikana iye. Ndikati you wasted opportunity. Varume are very scarce and varume havadi kuitwa yese iyi yatinovaita iyi because varume kana azvipira kuti ndakuenda anorova vhaya utenga kuchipenga. I stood for the men. Ndikati leave your men because paungawe naye murume yeka unga usingamude unorova murume unovharira murume panze unoita sei murume anopedzisa kuti rega ndiende kwandinokamfotwa handiti murume aenda kwaanokamfotwa wakuda futi kunorova hureria wakutondida kuhaya inini kuti hanzi ende ichinorova hure. Ndakatomutaurira ndikati my friend my sister this one I can't support you because I know how you treat your men. Even when we were there unotoona kuti do you know kuti pandaienda unomuonomba kwa murume wacho ndiye aitisevha. Ini ndozofunga kuti murume uyu ari kutisevha ilove here. Takaungana tiri vasikana murume wotisevha chikafu nyangwe zvikanzi chirungu but hazvinyanyoite. Unobva watoona kuti munomumba mukadzi ndiani. Faridzira zvinhu zvako zvaunoita kana une murume wako muri 2 kana uchimushandisa kuwacha manapukeni kana madiapers ngaawache tisipo kuti ubva wada kutirakidza kuti zveshuwa inini ndinotonga murume. No, handiri mukuona. Saka I love everybody. I support everybody in need. As long as if you reach out to me, kana ndichikwanisa kusupporta ndinosupporta. Handizi munhu anonyanyobva ndatoti yewe. Anditika I'm not that person. You need to know me better. Ndosaka mtu ndakazotuka mwamai vaitanzi amaititi wachinja ndikati unombondiziva here unongoti ndachinja wakambondionepi because the thing is you don't want to know the other side of me. You just think I'm that person woti munongonditaimira panguva ine ndakatsamwa ende ndatsamwiswa futi ndopamunoda kujajira but you don't know that other side woti zipo nguva ndinotoita kau munototaura nemunhu kudai ndotonzwisisana nemunhu ndotobatsirawo munhu. Saka zvamai ava praise zvamuri kundishotesera inini handambozviitira kuti ndikushotesei, handinambozviitira kuti nditi vari right, handinambozviitira futi kuti nditi vari wrong. Ndakazviitira kuti mudzimai uyu ari pakubatikana, ari kugara muimba isingaite for vana, health hazard chaiyo, ari kurarama life inorwadza, ari kudi ndo zvandakavabatsira chete, ari kuti abatwa chibharo. That's allegedly. Ndobva ndamurwadzirirwa, ndobva ndasvika ndichinoona situation. First thing chakandiona ndichimuona akachema ndikamubondera ndikati it is well chete. Saka handizoti kongonya yamuri kutamba kuinbox kwangu ndei wakaura mama ya varume vaye vabuda, varume vaye vachakubata, vanondibata ndaita sei? Inini kandakasiyana nevamwe vanhu vamunofunga kuti ndinongobatwa zvechigangu kungoti gangu tangokubata zvechikumbe vachakutsvaga uchamama nekuti ndaita sei, nekuti ndaenda mukoti kunomira nemunhu. Vanohotsvaga inini chete, vamwe vese vakanga varipo vanodi kuvatsvaga. Tinongomira isu neanenge achita nedambudziko chete. Kana achinyeba iye conscience dzake dzinomuudza ega kuti ei wangu akawabhaiza. Kana achinyeba anongozviudza ega ndiye ega achizva kuti wabhaiza. Kana chiri chokwadi chichazongobuda pachena. Handiti? So a rape is a rape, guys. Or whether muloji munoreperwa vanhu. Ndakudza kuti muchechi chaimo. Hello? Hello?
Mafara madi. Alright, ndokumbura mundisire WhatsApp ndisire WhatsApp mama. Ada kubvunza zvemafuta ndandaona iri international direct call. Saka ini changu moyo wakanaka. Kana vanyeba ndova munofana kuendera kuti manyeba kwete inini. Handiti kongonya yamuri kutamba iyi kutsvaga munhu kuti amirewo nemaloya kuedza kungobatsira, kutsvaga kuti munhu asimailewo, kutsvaga kuti munhu asati handina vanhu, because she's our colleague. Handiti she's our colleague, ari musame industry yatiri. I did my part, ndakamsiya ari pa safer place. Takumirira next court which is next month. Tichangoenda futi hatisitombocinja side. Tinenge chitongori futi kuside kwavo takagara imo mumabhenji aya tichingoteerera nyaya yacho. Tichibuda navo tichiinda navo. Chete. Handiti ngative ine mweya weubuntu guys. Handiti ka ngative ine mweya yeubuntu, mweya wekubatana, mweya wekunzwirana. Ndakambokudza ine zvino kana ndikwanise kukuchinja mweya yenyu, but sometimes kungonzwira munhu, unogona kutonzwira munhu wozoenda komba kwakuti but munhu uya nyaya yema1, but chikuru warakidza rudo chete. Handiti rudo. Mangwana ndichaitawo problem, anorangarira kuti amai titi vakambondibatsirawo, anouyawo. So our prayer, all of us as Zimbabweans, Mwari, Mai Jeremiah kana vakarepiwa vanhu ngavafiremo. Then our prayer again, Mwari, kana varume vasina kurepa Mai Jeremiah ngavabuditswe, vavhindiketwe. Maprayer yedu mawiri iwayo tese. Anti maprayer mawiri ndo maprayer points edu, kuti kungoti mahure yanosupportana. Anyway, mahure kusupporta mahure. Saka hey, what is going to happen to the boy child? Pana boy child iri paya. Maboy men aya. Boy child wozodini aiwa. Iso strongoti kana vakaita zvakadaro zvakashata. Ende bail akusi kupera kwenyaya. Let's just be patient. Toona magumo azvo. Bail, chero munhu akacheka munhu musoro anopiwa bail. Chero munhu akadini anopiwa bail. It's everybody's right to have a bail. Munhu chero aita nyaya iri gross yakaita sei anonzi bail, chimboenda unofurwa nemhepo ozouya. Mwari ngavakutire zvakanaka guys. Inini dai mandisiyawo, I think mazuva ano ndikurarama a peaceful life. Zvekuti magaro angu akadai kukura ave size 14 adzokere mukati handidi. Zvekuti mahips angu aya adzokere mukati nemi vanhu handidi. Nguva yamakatondistressa yakapfuura, mazuva ano ndiri peaceful, ndaitofanira kunzi peacemaker ndosita rangu mazuva ano. Dai mambondisiya because handina kana problem nemunhu, handina kana prayer request, Mwari ari kungondiitira zvakanaka. Inini dai mambondisiya zvangu. Handitika dai mambondisiya because pese pamunozama zvamunozamaka chingotendei kuti munofoira makamboti kama yacho yakatonditadza. Ndikaenda kujeri zvikashaya basa ndikatouya ndatohambe noprofessor Prometheus chai. Dai mambongondisiya kutongonota mai vanga tingovatsiyai vararame upenyu hwavo. Because shuwa handizivi kuti muri kuda kudii. Chamungatongoite pandiri ndechengoloda gani, mongondiona mongoti piu because zvinhu zvese zvamunozama izvi pandiri hazvipasi guys. Chingoonayo kuti mutodhilo nemumwe munhu anotoriwo mune imwe realm yake ega zvayo. Handitika isiyo vedu vemagara angu akuraya mungora muchindinetsa yeye magara angu aserere. Lodge haisi yekuvatana chete futi. Lodge indakamboita wani inonzi meeting ku Holiday Inn. Ndakamboita meeting ku Rainbow Towers. Inini ndakatomboita meeting ku Rainbow Towers navamusindo. Meeting yedu yave ku Rainbow Towers. Kungoti tatagara pamacheya. Handina uzonzi chiyo atikwire kudenga, but takatoita meeting yedu ikoko. Tikaita meeting yedu ku Holiday Inn. Kana kumaloji kwacho tinotomboita meeting isu. Ati tinoita meeting. Saka kupamwe vaitoita meeting. Handitika saka iko nengo conclude guys. Nangu maZimbabwe ndoita sei kuti ini Mwari ka.
anditi chimonsiai guys, ndakundobasa anyway, ndataura nemi. I love you so much. Chimbo kana muchiita nyaya, don't be quick to conclude. Anditika kana muchiita nyaya dzenyu mazimbo, don't be quick kudzipedza kubva matoti ndo pakaperera sarungano chete. Chingoti aiwa nyaya tinosira matare edzimhosva sezvandirongoita izvezvizvi, but takamirira matare edzimhosva tinobatsira ka atirege kubatsira zvatetaonowo zvinenge zvichinetsa. Apa mwoyo wangu uri kufara bhozi kone anoitawo maskits ake akasununguka, anoitawo manhingi ake, even akada kuita anonzi machi maadverts ake anoitawo zvakuti ndiri kubva mumba pari clean pasina vanhu pari right, ndo pati yatakatoplaya tinonzwa kufara nazvo. I'm very happy. Iko nezvanomukuwa achifema mweya mutsva zvakaipa here guys, kwete kuti tamuti zvoni iwo vanzi nemwe munhu inini saka ndikatorepo ndichauya ndichipiwa imba. Aiwa zvakasiyana, tinenge tine zvatazviitira. Uyu munhu webasi, munhu angane vana paigara chaipo, even vanogara ipapo for kids. Apasi right, ndakaenda mumba paudo. Saka makaona pepa ndaiti usaite kuti macontent creator auye, nekuti ndoziva kuti pakati pemacontent creator ipapo pane mwe munhu angachatobuditsa setup yacho kuti vasekwe. Isusu hatiitire munhu zvokuti asekwe, tinoitira zvokuti munhu abatsirike. Ndosaka makaona pepa ndakabloka ndikati mafoni calls ese aya chingotaura nevanhu apa mafoni. Dai vari vamwe vakaenda mumba pacho iko zvinezvi, imba iyoyo yakaspreada nyika yese vachisekwa. Instead yekuti muvabatsire maivaseka. Ndimaona isusu ndo patinouya namaiti toti aiwa hanza ndekubasa kwacho vedweka ndine data here rekutaura nemi ndichiendawo basa. Handiti isu tatisina kuenda unofumura pavanogara. Ndosaka ndakati usaite iko nezvinawo kana mabloga akuda kuenda they can call touya kupi touya vanouyawo pakanaka. Mwaitochikotenga kutora yadhi yese ugotora matoireti acho ugotora china yese ugoti right papa Jeremiah apa you know kuti vanhu vepa social media asi wese anoti shame, vamwe vanoseka, vamwe vanototi fake life. Haanombobvira akamboya achitaura kuti she has got a good life. Chaakakwanisa kuita kuvanziridza upenyu hwake hwenhamo, akatanga kuita zvebasa kuitira kuti akwanise kugadzirisa nhamo yake. Saka we are proud of her because munhu wese anongofunga kuti akaita nhamo anobva auya achikumbira mari. Aiwa uyu manje akati ini ndaita nhamo yangu, rekedzai ndishande. Saka ndiwo musiyano chete.